Right, muri Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Munozati nyaya dzese dzemuZimbabwe ukangonzwa panoitwa zvepolitics ukaona watongotanga chete zvematongerwo enyika kuti wapindira nyaya kana kuti warwadzisa imwe party, ziva kuti nyaya iyoyo haizongopere zvekumhanya. Vanhu vakawanda pakaitwa ma-elections a23 August paya vakashamisika kuti gore rineri advocate Nelson Chamisa anambokwanisa kuda kuendesana kumatare edzimhosva zvavanosimboita makore ese. But this time around kwakangobudikirawo vamwe vanonzi vaShabangu, ana Mudhenda nevamwe vakaita skillful dzavo dzavakazoita after ma-elections arohwa. Pakurohwa anonzi ma-by-elections aya nema-recalls anga akonzereswa navaShabangu ava vachizvita secretary general webato re-Citizen Coalition for Change. But this time around vanhu vakashaya kuti ndapi ma-measures ari kuzotorwa achitorerwa vanhu vakaita sana Sengezo Shabangu. Vanhu vaida kunzwisisa because haungangoite zvinhu zvakadaro ubvongosiyiwa uchienda. What's next? Cause Zeki iri kunzi iri kuzongodedzera kuti right saka ma-elections yacho yakurana. Zeki manje inotonga ngeri patrip manje because takatarisa panapa pari kunzi pane lawsuit yagadzirwa yakandwa neuyo anoitwa Berias Brian Trust Mari ndiye anonzi gadzira lawsuit iyi ari against Zeki ndo inenge iri panumber 1 palawsuit iyi inenge yakandwa. Then papaitwa veZimbabwe Human Rights Commission vanenge varipo futi ipapo palawsuit iyi. Number 3 pari kuuya clerk of parliament of Zimbabwe anenge aripo futi palawsuit iyo. Zvikanzi Law Society of Zimbabwe, that's number 4, anenge aripo. Commander of Zimbabwe Defense Force anenge aripo futi palawsuit iyo. Attorney General anenge aripo. Zimbabwe National Statistics Agents anenge varipo futi zvakare palawsuit iyo. Na Luke Malaba vachange varipo zvekare palawsuit iyi. Na Louis Uriri uyo aiva lawyer raSengezo Shabangu, uyo aiva munhu wekuti akangovolunteer kuti ada kubatsira Sengezo Shabangu. Zvakatokonfirmwa naSengezo Shabangu kuti akati achamubatsira for free, and he's the most expensive lawyer muZimbabwe. That one is not a secret, but akangovolunteer kuti achanobatsira Sengezo Shabangu kuti akwanise kunge achiita zvinhu zvake zvaaida kunge achiita. So muri Zimbabwe ndo nyaya ndaona pano ndakakubatira panyaya version ichitaura kuti nyaya iya yakukora muto. Pane lawsuit yagadzirwa. Ndichadzoka ndichikuudzai kuti nyaya yacho inenge yapapi nekuti tatanga kuiona yakandwa paZim-Eye paSimba Chikanza ndo panova patangira nyaya yetaona akapostwa nema screenshots ne everything, ma proof zvese kuti